ndakaita marriage isati ndaigadzirira kuva ndiri parelationship. Ndakakurirwa nemurume wangu ne30 years. Ndakapiwa murume iyeye nevamwe vakadzi vemuvillage medu. So ndaifungoti ndaitepiwa masoko asiriwo, ati ndaitarisira kuti masoko aya ndaipiwa semwana ndaiona seungachabudirisawo kumba kwedu, but ndakazoona kuti akazova aine matambudziko nokuda kwekuti zvese zvandaida ndaidzokera futi kufuti. Saka ndinokurudzira vasikana vezera rangu kuti vave vaine ramangwana rakajeka, vave vari vana vanokwanisa kuti kana vari kuwirwa nematambudziko akafanana akandiri vakwanise kuti no wavo ave ari no vakasimba, kwete no yes. Nekuda kwekuti no yes unozopinza mumatambudziko. Pandakaroorwa ini ndaitarisira kuti ndichazowanika ndichisimudzira dzinza rekwedu, uye ndaiva ndine zvishuviro zvemwoyo wangu, asi ndakatadza kuzadzisa zvishuviro zvemwoyo wangu nokuda kwekuti ndakapinda pachild marriage. Ndinokurudzira vanamai vemudunhu medu kuti vachawanikwa vachirayira vana vavo kuti vatadze kupinda pachild marriage, nekuda kwekuti vanosangana nematambudziko akasiyana siyana. Vanogona kutsemuka dundira panguva yekuzvara, vanogona kurasikirwa neropa rakawanda, uye kurasikirwa neupenyu hwake iye mai pamwe chete nemwana. So dingiriro ratiri kufamba naro nderekuti pazvaitikira ngazvitaurwe. Marriage kuvakadzi, kuvanhu vazera, education kuvana vadiki. Pamarriage yangu ndichirimo handikwanisi kuti ndiwanikwe ndichibva mumarriage nokuda kwekuti chekutanga ndine vana vangu 4, vasikana 2, vakomana 2, uyezve kana ndikabva mumarriage iyi handina kwandokwanisa kuenda nekuda kwekuti ndakakura naambuya mai vababa vangu. Mai vangu vakashaya ndine 5 years. Baba vangu ndakakura ndisingavazivi. Ndakazotanga kuziva baba vangu ndatoroorwa ndane mwana wangu wekutanga. Saka zvinhu zvinondiremera kuti ndisiye vana vangu vachinetseka.